Hello, Chairman. Magari ya Komichi. Ndofara makadini. Ndofara ndini ndiri kutaurawo nemuWhatsApp. WhatsApp ndinoona kwanotaura WhatsApp ndewani? Ndiri kutaura ari kuMash West. Alwe? Ndiri kutaurawo ndiri kuMash West. Ndiwe Nhira? Ndini Nhira vaKomichi. Uri bizvezvi? Ndini ndiri kuMash West. Yeah, ita tizokuona tigare pasi titaura nyangwa tichitaura yes, but I can give you the true story. Because yatinoverenga pasocial media yose ya political message yekuda kuwina kana kuruzana kana kusekana. But you know, my nature, I will never lie to you. So if you avail yourself in Harare, get in touch with me, to tigara pasi ndokutaurira the truth yakaitika kwete zvatotaura kumarindia yazvo. So that you decide and you move forward. This is the truth. I will never lie to you. I think you know my nature. So the truth mukati. So try to do that. Ndikupanzwa chairman. Asi munoona sei sachairman. Mimi ndimi vatungamiriri vedu vataiziyo. Munoziva vaKomichi inini munondorwadza. Why ndichidaro? Pese paitika maelection kubva president Tsvangirai vacho vapenyu. Taiswera aizobuda mari zautsi mashungurudzwa munhu muchisungwa muchidii. Munoona semunhu mukuru watakaziva watakagara tiinaye paina vaTsvangirai. Ndimi maifanira kubatanidza vanhu musangano, mogara pasi toona musangano. Yesi mungati izvezika tiri kuti vaMwonzora nevaKomichi makaenda makasara muri MDC Alliance kuMDCT nevamwe vakaenda vakasara vari. But izvo zvine future here kuvana veZimbabwe? Zvine future here? Ndobvunza ndoda kuti takagara pasi. Wozvishiwa une airtime isingaperere. Ndiri kutaura don't worry, nenda kubvunza munondipindura musatye zvenyu. Ndiri kuti tikatarisa future nekwatakabva, munoziva chinondorwadza vaKomichi nekwatakabva isusu nemi vaKomichi tichimira nemi tichidii muchimira nevana veZimbabwe indorwadziwa nekusungwa kwamakaitwa. And you are one of the founding members themsaka. I hear you. Saka I hear you very much. Chakaita kuti mimi wanaika chairman takaenda kucongress papa, taenda kucongress. Yes, musangano wakatsemuka yedu, vamwe wakasara, vamwe wakaenda mukaita zvipa handidi. But wonai taenda kucongress papa, mukatasa mavhotsi amakawana pacongress ya 2019 kukwiriya nemavhotsi amakawana pacongress ya December ya 2020 extraordinary congress. Zvinoratidza kuti kwamunonyatsodiwa chaiko kwamuno kune moyo wenyu mimika ndekuku kuna neuzoichamisa uku. Nekuti mukatasa mavhotsi amakaita uko about 2000 neaya amakaita ayo zvondirwadza. Vanhu vamakasiya asi mavhoti aya wakaudzwa aya ataurwa aya ngati congress takaiboycota tasvika pasecond province. So takaita withdraw officially and our people went away. They did not participate. Vakasara vanhu vozoparticipata papa vangaro vanhu vaMwonzora voga. Vanhu vedu isusu vangu vaMudzuri nevamai Khupe vakaita boycott. Saka that thing takaiboycota pasecond province. Saka it's not a congress at all. That was one of the bogus things that takaita come across with. And that those results were just announced by one group of people. So they announced what they wanted when people were withdrawn from the participation. So really it's not it. But it's because what you are saying is correct. Because they had to go through a process. It's not going to be disrupted. But those are not the issues that we are looking at here. What are the catastrophes to be in town so that we sit down. I will answer you everything, not in a manner but in an answer to tell you the truth. I can even tell you the relationship so that you understand because
inyaya yekuenda kugweri takatoitaura isati taenda muna April tawana high court judgment from high court takagara pasi naye. I've told you kuti ndakaita meeting ina naWende naShibaya naZvizhai naBhondo tikawirirana 3-5 kuti Chamisa ari wrong panyaya handi Congress anondowina. We said that tikaenda kofisi kwake tikandomutaura Chamisa don't challenge this court judgment. Hauna distance at all. Hatina distance necourt judgment. Takaita mistake because atinaenda kuSouthern Congress as per our party constitution. But handei iko zvino tondokukandemera unondowina.